every month mwedzi wega wega baba vanotora pay yavo 3 days hawanike pamba vanobva vadzoka vasina kana mari uchovabvunza ubva ti unoshanda here kati kuzvitsvagirei ndotanga kuenda kumari icho ndichirikichira vana chikafu chanenge ndauya nacho baba yanotanga kutodya iyo wakaenda kubasa kumugoti washanda kugoti maini vanouya nemahewu avo votangoraramira vachibika poriji remahewu vana chaivo mafizi akatomira kuna kana kubhadhirwa mari mapedza zvikutaura navakadzoi masugere vavakuru musoro yodai ukwazai wakadii inini ndindive mudzimayo ndinogara nemudzimayo mudzimai wangu kutaura chokwadi pamberi pamwe kubuda kwane ndichienda rirogona kuita dambudziko kana sedambudziko ndikatambira pei ndine zvikweretu zvandinazvo zvanecha kumara ndine zvikweretu zvandinazvo ndinokwereta but I try by all means padiki panoenda wana ipapo tokwanisa kurarama just a few days or mazuva akati wandei waise ndichitara kuzwa uya kwandaita kuda kuzwa ini mubvunzo wangu uri pakuti usati waenda kureva vangani wewo wauri kushanda navo kubasa vari kuendesa vana kuchikoro vachidya vakawanda kuiwo uchitadzisa mambo vana vangu vari kuenda kuchikoro kukumbira kuchikoro ndingati mhosve temundukumbiro ndikaonawo mari mwana wangu aita sedomubhadhara iwewe uri kumboti here wakatambira mari umbouya naye kune madzimai amadzimai takakwereta kwakatenda mubhadhara kwakati iwo vari wakambobatomba handina problem navo nyaya iripo pane zvese apo inyaya iripuwa communication ukuzviita here because tese tototsvagawo kamari kunzendakatozviita but zvakatadza kubuda zvandikutaura izvo zvikwereti zvinouya mumba menyu because kana kutaura nyaya yekuti chikwereti chinhu chomumba menyu ini ndindakakwereta aiwa hapana chikwereti chaunoita iwewe tisingazivani nemukadzi wako nokuti chinhu ichocho mari yawakwereta iwewe inodyiwa nemukadzi kana kuti inoendesa mwana kuchikoro saka chinhu ichocho tikuti chinhu wani ndechenyu mese muri vaviri une here pawakambovataurira adzimai takatora mari yanhingi uye yakuda kudzorerwa vakaramba ipapo pamutaura konzero taura kuti ipuwa communication saka uri kuona here kuti ane problem apa ndiani pakati pako iwe namai problem ndobvuma tindine problem sikura bomani nono une chikwereti chewawo zvauri kuita manje ndakuna kukutendera hangu kuti wabvuma ndine problem handiti saka nhasi munomudare wauya mudara ndei problem inofana kuti chinopera kwete kuti muzi waya unoziva kana uchinyima mukadzi mari kana indotanga kuisenda basi hazvikuite picha yakadii youpenyu hwanga uziva izvo zvinozokonzera kuti titi gold mine tungana vakawanda munomu apa zvechikomba uyazvidai gold mine iyoyo wanzoka hatidikusvika mweya iyoyo iwewe kana wanzinodaremberi waguma mhuso dzako vaakuti hazvikuita zvaunogata kumba kwako nomukadzi wani wako ate uyada kuzisochezoita aguma mhuso amai unawana wanga ndine 3 vari kuenda kuchikoro wanga 2 chikwereti chiri kuchikoro mari kune $60 mwedzi uno ndiani akupinda novemba december january vana vari kutoka kuchikoro kune mwana ari grade 7 ataora kutotasira kuenda form 1 apa pana kana plan yatiyaitwa arimo $60 imo ari pa $30 yake yaripapo pana ndichida kukumbira kubvunza rega ndibota pana ndida kukubvunza iwewe chikwereti zvako izvi ukuenda kukwereta glosari uchanare here kana kuti ukukwereta doko unokwereta chipi wezi zvikwereti zvacho ndopambobvunzwa nababa zvofana kuzivikana
zvinoitika nditi ini zvatoita ini zvatoita ndakweretayo mari ndikaona zvinhu zvamusiri kubalansa ndinodzoka zvakandokumbiroka obva waenda nayo una madzimai kuti takwereta $20 timbobatsiri handizotaura kuti takwereta mari neitesei ndosaka ndataura dambudziko nyaya taona apa kakuti kazhinji kacho munhu kana abvuma nyaya kuti ndiri kutadza gatibva tavhara zvekumashure zvese totanga kutangira panhasi tichienda mberi ndokuti tivange tichai vanhu chifamba nenguva imimi zvamuri kufanira kuita vakuru inini kubva nhasi tichienda kumberi mukadzi wenyu anofanira kuziva pesiripi yani yeni imimi makana muchida kukwereta kana mari kunokwereta mari ichikweretwa mai mwana tinotambira 200 asi tira kukwereta 100 tira kuita chakati pano pamba mukadzi wobva aziva chikwereti chani imimi muri munhu kutoratidza kuti muri munhu wemadrugs ava vanofanira kutoziva kuti uyu munhu iyoyo watirogara naye anomwa chi kana muchitambira 400 obva wati apapo $30 endai munotandaro nechi nevamwe bhozi apa naimwe nyaya tikaswere chitandara chienda kumberi bhozi nyaya ii ida kugadzira kubva nhasi chichienda mberi muri kugutsikana here nezvataonedari kutenda nezvamataura ndinatokuwedzera tizoona kuti pane makemika achinja kumba wezvinoona kutaura munonga tichiwesta nguva but kana maenda kumba hapana zvinodina zvinochinja nokuti isu hatigare kumba kwenyu asi kuuya mukauya kumu titaura zvekuiti tinoziva kutaura kwatikaita kuye zvakachinja kana kuti ndandikuona sekuti zviite zvakanaka kuvanarira nguva anobvumaira kuti adzimai vamboenda ukanaenda chotora mari bhengi avatokadha kuro chimbonoswaipo rusarakwanisa here but handina problem chandinoona sekuti vakatora mari yacho ati ndo vachabhadha zvikwezi zvemwava here usanyanyeka zvikwereti ndingada kukutaurisa nguva yakati rebei kutambisire nguva iyi chinoitika ndechekuti ini handina mari but friend yangu kana yakanishedza tichauya kubawa timwe hwao handiti ndamuisowa pandinogona kukoti mundatasi ndine mari yandinayo sinot like that kuchikwereti zvikuzobva papi saka nyanyira changotaura zvangu nganchikumbirawo zvangu tiona kuya kuya kwandaida kudaiso kuya ndatokumbirawo kuya nyaya yebasa handiti saka musi wamukutaura munogona kuzona pane nokuti akwira dare ndiarorwadziwa anoda kuti dare rinomubatsira takaisira kuti amai vachadzoka kumuswa 19 votiudza asi zvatakataura pai zvinenge zvachinja apani paakutaura unofanira kupacherechedza kudaro uyu munhu anga agara neunhu hwake mararamiro akanga achita kumashure iwe une zvikwereti zvaunazvo kumashure zvausati wapedza kubhadhara ndi izvozvozvo ndozvauri kufanira kutoudza amai kuti i500 i600 wakatora kunani amai ava akuchita bhajeti yekuti vari kuziva kuti ini pamari yatotambira iyi pane zvanga zvakasorongorwa kudhara nababa havasati vagadziriswa neshi zvese zvaari kuti musi wa19 izvi dare rino rine masimba kana ikoko kwacho jani wachatokonyorwa tsamba kuti tiri kuda nhiki ikoko tiri kumuda kumuna chongwe hazvimbotadzisa kuti uye pano izvi kuti imba yako igadziriswa kana kuti zvitaise mwana wefomu wanarenda kuchikoro kuti baba utora zvikwereti pamusoro wedare ipapa musi wechitatu last week kune vanhu vakatora zvimbadzo vakatsvakura tv nezvimbadzo zvake zvaanojaira chimukangamira yamai musoro wedare kutadza kunowanika mosva imbobva yakaenda pamuti mosva ichienda pamuti amai akura zvandanoziita zvese achaita namunhu ndazidzawo ndakazamwana kukumbira ipapo handikwanisi sei mukadzi uri kumuda here mukadzi kumuda
saka na kuti mudaka because iwo chadzimara wasara nezvikwereti mukadzi usisina ndo chichadzimara zvasi zvaitika kana ukatadza kakukumbira rurigetaurira kuti chikwereti chiripo pari zvino $600 naye akutaura ngatifambe newe saka tiripo taura chakati ndakatora chakati ndakatora chakati yakata overjood chitadza kubata ndine muonane 130 yake ndakatadza kubata this month is 33rd month mwani amai vanedzizere mari samari yacho inoshandei naiwa saka kandiwedza ndatozokudaizvo ndaitadza kuzibhadhara but pamwe ndaisa ndozoona mazuva ndasi mwana akwanisa kuenda kuchikoro maonero ako anoenda kuchikoro chikoro vatotadza vatokundika ona wejamba 110 ndosandakundika pamusoro ndosandataura kuti pamwe pacho ndoita nenge ndonga kupasirana kushamwari batsirani pakati padiki kwose kuti famba nedambudziko right nyaya sezvataurwa nedani isusu nyaya dzisikukwana kuti dzakawanzirana tega iwewo zvataurwa nedani kuti uchadzoka musi wa19 muchipupura kudare nekuti muri kurarama sei pane zviri kuchinja here kana pasina zviri kuchinja chiti hazvimbonetsa kadhi kana asina kukupa yazvimbonetsa musi wa19 iwowo zvinopedza chaasingazenzva kuti muoni maini iyoiyo amwagarapo muhondoi irimba maini pacho saka iye navada kugutikana mupangaita kuti ini very sorry atiti orit pa600 utambira mari inoaa 600 saka wai samuridza kuti chazorarama sei yapera nyaya saka ndikumbirwa wangu musi wa 19 ndokumbira kubasa maita iwe shamwari unokwanisa here umboti pari zvino umboti hafu pei kumukadzi hafu pei kuzvikwereti amai What do